mukomana unonzi Chabangu oreceiva stiff resistance aibva kumatabeleland. Tichiona zvazodhirowa kuti Chabangu azouya achiti aiwa mashoko akataura achindosa mutungamiri wenyika yeZimbabwe achiti aiwa ngavatonge kuti ngavaextend timu yavo. It was a joke, not for subscriber olaika utina on the bell icon. Vanhu vanyasa kuona kuti opposition aiwa ichitukamirwa naSingizwe Chabangu hapana kwatiri kuenda. Tona munewspaper The Standard Zima anobuda pana pachiposta this picture muri kuona panyora caption yakanzi Triple C self-imposed interim secretary Singizwe Chabangu is attracted fierce criticism from various stakeholders in the Matabeleland following his public declaration that his party will support moves to extend President Edi Mnangagwa's term of office beyond 2028. Vanoenda mberi vakomana Standard vanyora vachiti self-imposed citizen coalition for change secretary general Singizwe Chabangu claims he was joking when he declared that his faction will support ZANU-PF's bid to extend President Edi Mnangagwa's term of office until 2030. Tomashoko anobuda nyuko pana kutona kuti aiwa Singizwe Chabangu atanga receiver stiff resistance kanyanyisa kumatabeleland kwaanozikanwa kuti aiwa ndokwakaraizira. Panapa ndobva azoya akuwithdraw mastatements akachiti aiwa wakomana it was a joke. Mazvanyasa kuona kuti uyu mukomana is not a leadership material, haasi chimbori type yekutungamira vanhu ende vanhu vanondomutungamirira vatoonekwa sekunge pasina vanhu. Panapa Singizwe Chabangu achiona achiluza masupporters inozonjamisa nyange zvakakanyarara. Vanhu vanonyasa kuziva chokwadi kuti aiwa apa pana nezveleader anongori mutengesi zvake akangouya kuti agoya agomubvisa aiwa huchi kana kedani yemacitizens emunyika yeZimbabwe. Ngotidza mafungiro enyu kuti muchiona kuti aiwa nyika yakuenda kumatero yakuenda kusina kumira zvakanaka. Tudze mafungiro enyu pena comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.